zvimwe zvacho zvinotopisa tsitsi. Mazepe abva akumbira regerero kuna Sisi Mama Keti akati vedwe ndo matambiro edu naChibatani tinoita zvemasiketi. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Atoona mukomana kuti anogona kutongoswera aexposewa nyaya dzake nekuti Mama Keti vanga vatonyora zvimwe zvoungochani. To my mom, Keti Masomera fitness page, I'm really sorry for zvese zviri kuitika. I can't come back on live due to work. We started as a skit naChibatani. We always do that, mama. I'm sorry. I didn't know Chibatani anozowedzera. Sure mother, ndiregerere. Hamuna kundithreatena. We always do my skits. Otherwise hapana nyaya. I'm sorry Keti Masomera. Sorry mama. I love you nemoyo wangu wese. Vedweka izvi zvinotonzwisa tsitsi zvachose. Okay, so Keti anga ati soon after live yaaita abva anyora kati ukada kundimanikidza zvemaskits ako nengochani dzako idzo ndinokupeta imese. Don't involve me mumaskits enyu. Ita nemukadzi wako naChibatani. Siyana neni mazepe. Zvako zvekuti I'm boosting page mama. I'm not your mother. Stay clearance. Ndinokupeta. Ukaona munhu akutotaura kuti handisi mai vako guys ka nguva yese ungachiti mother mama mai mother mama sisketi munhu ozoti handisi mai vako. Rega timboseka. Kwai ndichakupeta. Kana ndakupeta handikupeti pasocial media chete. Ndichakupeta chero kuprivate. Ndokuvinga kuasylum kwako ikoko. Ndotanga kupopota ndiri panze vondisunga vonondiisa uko. Ndoburitswa naChris ndodzoka zvakare. Nekuti vandondiza muIreland kuti inini ndiri muIrish anopenga. Vatiwo zvakare maibvukururu mukazoita problem muchatadza kubatsirwa nevanhu because munongoitiswa maskits akadhakwa pano. Last time Sisimeli was worried. She called me trying to help only both of us to find it in the end kuti maita maskits. Stop it. It seems you are used to mazepe bullying. Achikumanipulate. You learn to respect yourself enough to tell him no. Ini kuno ndinompeta. So maibvukuru vakamboita skit yavo yavakaita recently yavainzi vanodanana naChibatani. Skit yacho ikatomboenda nguva yakati rebei vanhu vakatokecha mafeelings vamwe vakaunfollowa mazepe. Muskit umu mukaburitswa zvakare confirmation yekuti mazepe anoita zvechingochani wakazomborana swaga akazomboita chino vanhu vakabhilivha nyaya yacho vachibva vadini vatanga kusapota maibvukururu. Zvichibva zvakanga zasisimeli vakati wedwe vana ava dei tagona tavatsiura tavayananisa kuti vasataure nyaya dzavo paFacebook pajekerere pakadai. Sisimeli when she tried to reach out vakabva vaziva kuti raiva skit. Pakanga pasina nyaya yakambodaro. Zvamazepe zvokunzi kwai aenda kunotsvaka girlfriend zvikadii agara naSisi Maria vaya vachitaura vachinzwisa tsitsi dzaingova nhema. Maibvukururu vakazozvikonfirma after 4 or 5 days vanhu varamba vachitevera nyaya yacho ndokuzoti imi musakeche mafeelings pazvinhu zvepaFacebook handiti kutandara here. So now sisketi vari kuti yes anogona kuva ari maskets but maibvukuru muchashaya anokubatsirai. Next time inenge iri genuine problem but vanhu havachadi kuitiswa nekuti vatoneta nekuinvesta mafeelings musomething chiri chemajokes zvekutodaro. Sisketi vati I loved you just like my child. Iwe ndikati wave nherera yangu. Don't do that. Don't destroy our relationship because of skits. Skits don't do that mazepe wedwe. I stand with you kuseri pahondo hombe kwana zvachose. So sisketi varamba vomutsiura vakati wedwe iwewe ndandatokuadopta ndikatori nherera yangu. Vataura vakati ndaito inconvenience Kylie nekumburitsa muroom kuti tikupe pekurara but manje iwewe wakunyira pawaisimbotyira. Haiwawo ndiani kuvamakapeta akaendeswa kumakuva. Tibvirei tuka munhu Chibatani. Let her feel the pain. My question remains wakambopeta ani. Manje mazepe zvaanga achiti chero mukaita toto ndomedzerera. Momurasa iye achidaro here naye vedwe dema dzora moyo wenyu. Tete Mildred vabva vangoti kutamba nataingo rufu kwakangooma zvachose usave munanzvi wevamwe.
munhu haatendi. Iwe ziva kuti uri munhuwo. Self-realization unotokosha. Just shed off from other people's toxicity. Unogona kutongotambiswa front nevakangwara. Usazozvipunzire pasi wakunzi you are nothing, asi wainanzva munhu. So ndo advice iri kupiwa Mazepe naTete Mildred vachiti chiregai kuramba mongonanzva umwe mwana. Kana iwewe wangowana kuenda ukagamuchirwa zvakanaka ukakwanisa kupinda muasylum center ukagara imomo uchiapply mapepa ako, chirega kuramba wongonanzva munhu. Sisi mamaketi chino uri munhu mukuru, uri murume mukuru. Chero sisiketi vazvitaura vakati uri more than 30 years, saka haugone kubva waita mwana wavo zvekutodaro. Vativo Brandon havaitire drama uye atori kubasa achiita zvinei naye. Manetizens ari kungopa advice vakati usatevedzere vapesvedzere vanatina dzigwe, wagonesa kuita zvakanaka kuti sorry kunokutorerei, beta usekwe zvako asi wadzivirira zvinhu zvakawanda. Kana ndiri seni sorry ndinoiziva, sorry hauna chaunobva kuzvizvininipisa kwakakosha. Rega vanhu vaseke asi iwe uchiziva kuti hauna kupusa. Musakangamwe vamwe vakaramba kuita sorry vakasvika pakunzi vachibvisa mamiriyoni namamiriyoni. Ya watambura mufana, tsoka hako kuAfrica, hauone kuti uri muranda wakete. Jump how high, shame. Wagona chidzidza newewo Zepnex, chidzidza kuvhara muromo wako and try to stay away from drama. Please dzidzisa pfungwa dzako kutiza from drama. Hazvina kunaka kugara uchiitwa seusina kukwana. Saka ndo life yacho here yekungokumbira sorry kuti ugare muEurope. Be a man. Be a man enough, Zepnex. Stop kunyengerera sisi mamakete. Europe is not yours. You paid your own money to be there. Handiti ndo zvavataura. You have your own life. Focus on your work and bring your family. Rega kuramba uchingokokota vamwe vana. Dira sisiketi nechekure so. Kumuda mude hako asi try kuzviswededza kure kure naye zvekutodaro. Mazepe utori muranda wakete. Dai Mwari wababa Abraham naIsaac akuburitsa mumuromo weshumba, hauna kana movement or progress yauchaita. Une uchingoitwa controlled, fanika mombe kuti ipinde mumuforo. Upenyu hwakaoma guys. Nhamo chayo inoita kuti tinanzve vanhu kusvika pakudai nekuti ndiye akakuudza kuisland. Zvinotyisa, zvinovhundutsa, zvinoda kufumurwa. Asi mashoko makukutu ndeyekuti waita hako zvakanaka. Sorry inokosha. Hauna chaunobva. Thumbs up. Please mamaketi, forgive him. So aya ndo mamashoko ari kubva kumanetizens vachifara chaizvo kuti Mazepe akumbira ruregerero. Imunofungewo guys. Do leave your comments on what you think. Is it necessary kuti Mazepe agare achizvininipisa zvekudaro? Ko dhiri racho hariperi here? Ko Mazepe adii kuita life yake angotenda kuti akaendeswa zvoperera ipapo?